Chabvotoka manje kuna minister of IT vabvunza vanonzi tatina Mavetera. Toona panapa voya vachifumurwa, voya vachikumurwa, panapa vachisiwa vari pamhene vari pachena pamusoro edonation yavanoonekwa vachiita, vachionekwa kuti vari panapa vakomana vakozwa vachiti these guys they are utilizing kutora mastate resources vachinofanda their state propagandas. Sane pana mashoko anobuda ari massive vanhu vashamisika nawo avaiva vachinyora ndorwa subscribe or like kuti Mavetera kuti mina pakozwa vakomana vavatone evidence vane mapictures amuri kuona amuri kuona vakomana vachipiwa donation vanonyora vachiti abuse of state resources to sponsor political party programs is another form of corruption destroying the country. Today we witnessed Tatina Mavetera, Minister of ICT, donating goods which she says is a donation from Potras, Zimbabwe, in her constituency. Professor Moyo is wanted on same allegations. Thomas Kwaria panapoposa mapictures muchiona vakomana vanhu vachipiwa zvimasaga zveupfu zvamuri kuona vanhu vachipembera muchiona nemaelderlies vachipiwa panapa ari kuya panapa taura mashoko kuti these things kana these actions they are unwanted, they are unexpected. Havasi kumada vachiti hazvibetseri chinhu kuti maresources enyika toona kuti vakomana vethe regime vanenge vavongoromatora vanopanana pakuzivana kwavo but ari mastate resources amozivikanwa kuti anofanira kubenefitwa munhu wese iye anomatora unoshandisa kunoita macampaigns kumaconstituents avo zvinoita kuti vanhu vaone as if vanodikanwa kana kuti they return back kumacitizens but tinoona kuti these guys vanenge vachishandisa corruption yesaya tikuona ari kuyachiclaim vachiti this is the state corruption nyika yedu yezimbabwe saprogress. Tudze mafungiro enyu mukudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Tudze mafungiro enyu, subscribe or like and turn on the bell icon.